nyaya ndakamhangara iri pamusoro pemukomana uyu. Ndakatanga kushanda naye tichiti tiri kubatsirana basa. Iye anondipa ndima yangu yekurima, fertilizer iri yake, munda ndewake, asi inini chandaisa ipapo isimba rangu tichishanda tese, nesi yanga iri yangu. Ndofunga takachaya zvidhina, tikavaka mabhondi maviri, ma4x5, tikaita mariji, tikaita zvimwe zvese zvinodiwa pakushanda kuti tirime, tikadyara fodya. Tadyara fodya, mukomana uyu akatondiradza dhundura wadyara fodya ndo rako. Ndokubva tapedza izvozvo takatanga kusakura. Taiti tikasakura munda kwake, paanopedza ndobva ndati arika nchimboenda kwangu, ndotanga kusakura kwangu. Chakandinetsa ndechekuti mumwe wangu uyu tichishanda kudaro, ndaiti pandinobva munda kwangu ndichidzokera kumukumba ndaisvika akatsamwa. Paanenge atsamwa paipa yaindiudza kuti kamunda kako aka kachaita mutauri wakuzvitonga. Ndomubvunza kuti kuzvitonga kwandiri kuita ndikwei, anga asingandibudire pachena. Saizvozvozvo paanenge tabva kubasa paipai, tikadzoka kumba unozorora, kana pasina basa randituma ndaidzokera pamunda kake ndotanga futi kushanda. Mukomana uyu zvakaramba zvichimudzimba. Ndobva tambonetsana, ndobva tagadziriswa. But pekupedzisira mukomana akandiudza kuti kamunda kanchepesera ndakakatora nekuti iwewe wakuzvitonga. Ndakamubvunza kuti kuzvitonga kwandiri kuita ndikupi, zvikanzi iwewe hauende unosakura munda kwako, uchitadza kusakura munda kangu. Kana iri simba raunaro rakawanda, but tinenge tapedza ipapo, sara uri munda mangu uchisakura. Ndikati inini kwangu kunozosakura urimi, nekuti iwe wakanditi tikapedza munda uchishajamba mangu tomboenda kumunda uri ndo wachambosakura, but munda wacho watainzi tinosakura hauna kana mbeu yakajamba. Saka indaitora nguva yekuti patinenge tisina basa raandipa ndopanaindosakura munda mangu. Pedza izvozvo mukomana akazouya masikati takarara. Ndobva anditi iwewe nyaya yemunda wawanesa bhozi ndikona kuti kunyanya kuzvitonga panapa pamushandi pangu, nekuti iwe uri kuudza vanhu kuti iwewe ndiwe wakundirongera basa, achireva kuti inini ndini kumurongera basa, asi andizive kuti mashoko akamawana kupi. Akasvika pakunditsanangura kuti iwewe hausisina munda panapa, ndima yawakadyara mbeu yako yangu, iwewe uchiita mushandi wangu panapa. Chikakuleta mari yekushanda kwawakaita kubva tichitanga kusvika pari nhasi, ubatanidza yekubva ipapa kusvika pachapera season, uweka mari yokuti imari ndo yandichakopa wawe mushandi wangu panapa usina ndima. Ndakapikisana nazvo izvo ndikati hazviite nekuti asi zvatakawirirana. Ndofunga ndakaenda kunoedza kugadziswa nyaya nababa ake. Tichigadziriswa mukomana uyu akaramba kugadziriswa nababa, akati baba zvamuri kutaura zvazviite. Baba vake vakaedza kumuti iwewe zvauri kutaura hazviite. Ini vakada kutondimanikidza kuti enda munda iwewe unoshanda. Ndikati hazvikwanisike nekuti munda ndiwake anoramba. Ndofunga takabva ipapo ndobva taenda kwaamai vake tikaedza kugadziriswa akaramba. Ndobva ndazoenda kwasabhuku. Yakutongo kwasabhuku uyu vakatanga kuti iwewe teerera zvaari kuita iye, kuti zvaari kuda kuti uite. Iwo kana ati hachada nemunda wake, iwe uchingoteerera unochibvumira. Ndakati nasi kubvumira nazvo. Ndofunga kwasabhuku ndakavaudza dare richangotanga kuti inini matongera muri kuita ndakundika nawo, ndakumbirawo tsamba yenyu nditore rimwe danho. Ndokuya kwandakaita kuno kumukomana uyu. Manheru acho watabva mumba kwababa vake akatonditi ngaabve pano achada kumuona. Akaenda akabvisa hembe dzangu mumba, mapepa tanga takanyorerana chibvumiro chekutanga kugara tese. Ndakamashaya kana nasona handisi kumaona. Ndosaka ndakazokwanisa kubva pamba pamukomana ndisina kumuoneka nekuti anga asisandiri. Tabvapo ipapo musi watakaenda kwaasabhuku ndadzoka kumanheru, ambuya vake vanova ndo vakamurera baba wababa vake vakandituka. Endo vakanditi iwewe kana uine simba, nekuti pavana vangu vese hapana akamboendesa uyu kwasabhuku, iwewe une simba rekuendesa kumwana wangu kwasabhuku rani? Kana iwewe uine simba rakadaro kumunda kako ukatsika ndaona waita churu. Ndo mashoko andoziva chamwiri. Vapo kwaituka paivana vaive ndiri takasangana kumagadheni, ini ndichitoenda kwatiri vaviri. Ukasa wasabhuku takaenda takanogadzirisa. Tagadzirisa mukomana wangu ndibva ndati mukomana wangu kumuda ndiende naye kumba. Mushure monge tatadzirana takawirirana tiri pasabhuku. Tabva taenda kumunda. Ini ndindatanga enda kumunda yabhasara. Ndibva ndati adzimai ngaatire mapazi kumunda. Abva tira mapazi abva atanga kusakura. Achisakura ndibva ndatanga kukaravhira. Ndichikaravhira nandaenda nokwamombe mvura. Chibva kuno kwamombe mvura kwanga ndaenda kubhoro ndakaona mukomana asisi mumunda. Ndati adzimai mukomana aenda kuzwa mukomana aenda kumba. Ndikati koma muregerese achienda kumba. Ndikati sei tichise kusakura tikuteere. Ndakateera kumba ndakasvika mukomana wangu arongedzwa asisipo pamba. chakapa kuti urongedze chi uye wakaoneka here uchitsanangura kuti dambudziko raiva pa imabva kugadziriswa. Patakaenda kwasabhuku Changamire, hatina kugadziriswa nekuti ini ndakatovaudza kuti mukomana uyu pamashure akabvunzwa nemukurukota wasabhuku, mukomana uyu unomuziva here? Akati handimuziva achitaura inini. Ko zvaari kutaura izvo ndo zvamakawirirana ndizvo here? Akati handizviziva mukomana, ndizodarira kupe mubvunzisei.
ndo chakandipa kuti ndizive kuti uyu achandile pake. Mukadzi wake akabvunzwa akataura kuti uyu mukomana uyu handinomuziva, asi vakazobvunzwa kuti ko chikafu chaaidya kana kumba kwaigara kupa, vakapindura vakati aigara kumba kwavo. Ndobva kwasabhuku ndobva vakuti uyu mukomana uyu iwewo zvoita chidzokera kumba kwomukomana uyu, iwewo chinowira naye woita mushandi wako, ndo zvaari kuda. Uyu kauyu haasi kuda kuti iwe uite ndima, nekuti kwasabhuku aitoramba akatoti inini zvogara mumatara handisi kuda, chapedzisira ndasimuka kunapa. Ini ndakazongoti kuna sabhuku aiwa nyaya iri kunetsa, chindipai bepa ndiende kune rimwe dare. Ndokuuya kwandakaita kuno. Infact ndisati ndasvika pano ndakatanga ndaenda kupolisi, ndobva ndazoti haitwa kuno. Ndikati kutaura newe iwe hausi kubuta nawe wakaungana neuyu, uri kunzwa matauriro ari kuita, iwe uri kungotaura zvinenge zvokukata-kata pamusoro-soro. Taura zvaukawirirana naye kusvika ava newe. Taura kuti ukamuwana sei, ukamuwana sei uyu kuti azouya pamba pako, zvaukanga wawirirana naye aingofamba mumugwagwa umo, abva auya pamba pako wabva wada kumuchengetera. Aiwa, mukomana uyu akauya shuwa takawirirana. Mukawirirana zvipi? Ndakamuti ndikupa ndima yako, takatomuratidza ndima yake, takatanga kutoshanda tiri pamwe chete. Tichishanda kudaro mukomana uyu akatanga aita zvinhu zvokukumbira maraini. Ndikati nawo shamwari chirudziko chawakuita kukumbira mombe kumaraini, mombe dziripo pamba. Ndakudzi vamwe iwo ona kukunyima mushando wako mombe. Ndakati rega ndimudaiso semwana tinogara naye, rega ndimbomudaisona. Ndati iwe ndima yanga ndakakupa handichakupa, chidoti aidzonditeerera inini. Mabi angu uyu nakuda kunditeerera. Pana inombotanga ndatsvagawo inini rega ichimbodaiso. Iwewe uri wegore ripi? Ndiri wa 1999. 99 uri gore ripi? 2000. Ya. Panipapo paridzika. Panipapo paridzika. Tisati ndine zvandaona kuti ndibvunze zvinhu izvozvo, saka ipapo tichingopasiyai pakadai. Ini ndandiri kuti iwe wanga uri kufunga kuita sei panyaya iyoyo kuti uzomangara. Chinangwa chako wapapi chaizvo tisati tabvunzawo kuti apapi newe. Chinangwa changu ini chiri pakuti handichada munda wake, handichada kugara naiye, nekuda kwekuti inini chakanyanya kundibata ndakakoshesa upenyu hwangu pamashoko andakaudzwa nambuya vake. Kana nhasi uno mukanditaura inini kuchidzokera, uyu ngaangobhadhara kushanda kwandakaita kusvika pandakagumira pa6 months idzodzo ndokumbira. Iwewo uri kuti kudii pamusoro pemukomana uyu? Mukomana uyu ndima iri, kana ndakula nhasi kana mangwana, ndima iri. Akuti iye achada. Mirai tombomubetsera iwe, regai tombokubetsera. Kana kubva kumadziteteguru yenu mushandi aita ngozi, wanzwa va? Vamwe vasvika kupunziwa, toenda ikoko kana vanhu makambani ava. Kambani kuti unoziva kuti inoenda kukoti yokureba, ari mushandi achiendesa vashandisi vake vakwaanoshanda vachiendesa kumadzitari enhasi uno waamudaro. Saka zvanga zvakajeka kuti uteerere zviri kutaura. Handiti akashanda, chibvumirano chaputsika, zvaari kutaura zvi kunzwisisika sokuwirirana kwamukanga makaita. Noona ukateerera izvozvo zvinhu zvako zvizofamba zvakanaka. Eze mukomana iwo uri kunzokwewo murungu iyo nyatsocherechedza mukomana zvataura gurukota kuti achibvunza makuru achiti tichipaisai pakadaro anomuonero waiti tikatasa chiso chako nochiso chouyu pane akagumbuka neasina kugumbuka ipo. Saka uyu ari kutotaura akada kutokudza murungu haasi akutoti achiti mukomana uyu ndiye murungu hausi kupaongorora pese ipapo. Ona ipapo patova pasimba yari kuedzana ipo, uyu haachakwanisa kugarika naye. Chaakuda chete mubhadharo paakashanda. Uyu akatambanuka kuti ndobhadharwa pandakashanda, tobva tapedza zvomaireti yobasa yoveti ngauye ashande. Panoita ndemo chida kuti tibatsirane napo ndepekuti nokuti vanhu ava takavadzosera panyaya yekuti vabhadharane kushanda zvepamwedzi kana kuti zvezvavakashanda.
ini ndaifunga kuti kotakati iwewe uyu pamakashandidzana ipapo azvigoneri kuti umupe ndima yake iyoyo oshanda ari kwaari. Muchirega kushandidzana, uyu otora ndima yake yefodya yake iyoyo, uyu oshandisa ndima yake. Hazvina kuipa. Ko iwewe pandima yamakatenderana iyoyo wodzoserwa ndima yako iyoyo woenderera mberi kuita izvo, hamuchashandidzana. Iwewe ukabvisawo mbeu dzako idzodzo wotengesa mbeu dzako, uyo asara nemunda wake, iwe watora mbeu dzako. Kutaura pamberi paMwari chapicho chokwadi. Mumwoyo mangu hazvikwanisike nekuti inini chandiri kutya inini upenyu hwangu ndo hwakakosha. Shoko randiri kutya apa randakaudzwa kuti nditsike mumunda uyu wandakanzi mumwe munhu akaitira churu. Inini ndikatsika munda ndoita churu, upenyu hwangu hwakakosha. Kana zvarema ndinokwanisa kusiya mambo. Inini ngandibhadhare ndidzokere. Handichada chinonzi chake kana kubanika pamusha wake. Ndokutaura kwangu. Mumwe nomumwe anotongwa nemusha yake. Akakudza kuti unoita churu asi uyu ndambuya rake. Tibvananei. Number 2. Ndanzwa kuti iwe before ambuya asati vakutuka wanga wakutora kuti tomasaidi waakenda kurimisa munda mani maukatuwa imomo. Chii changa chakunzisa kuti wakutora kuti tomasaidi kuenda kuno? Musori changambira. Ndofunga mukomana uyu paakatanga kunditsamwira tichigarisana. Mombe dzake akandiudza kuti mombe dzangu chimbomira kukopa, ndofunga mombe dzaonda. Asi iye chaindishamisa aipopa chikara zvimunda kwake. Titori tese. Inini ndikada kukopa kuti nditakure huni chadzikadze kuti nditsvagewo kamari kana keairtime anditi mombe dzangu mira. Ndo zvakazoita kuti ina handina kukumbira mambo. Muridzi wemombe dai akanga aripo panapa kuti musumudza mambo anotaura. Akauya ndichisakura. Ndobva ndiri uri kusakura pasina kugara vedu. Ndine mombe dzangu dzimwe dzirapa madhonza maviri anaboro. Kana paine joki negejo tora uko akandibatsira shwa ndika. Alright, iwe uchibva apa pauri apa uchibva apa ukaenda kugara kuba. Ndichibva apa ndakadzokera kumba kwaambuya kwandakambenge ndiri ndichitanga kusvika pachigoko. Una ambuya vari musha imomo? Havasi ambuya vekuti ambuya vangu inini, asi ndeambuya vemukomana wandakauya ndichitanga kugara naye. Makorokota pamukorokota naida kubvunza kuno murume kuti wese wemurume wekuti hachada basa onga uchimboda chii mari yeuyu iwewe Mambo pamusoro. Inini handingakwanise kutaura raundi figure chaiyo nekuda kwekuti inini ndiri kurwadziwa. Zvakadaro ndokwanisa kusiyira kuna mambo ndo achaziva nekushanda kwandiri. Asi mukakwanisa kundibvunza kuti wakashanda basa ripi ndinokutsanangurirai. Nekuti ndichataura figure yekuti munhu wangu acharwadziwa nayo nekuda kwebasa randakashanda. Pamwe pacho ndaitove ndiri ndega. Asipo aienda kumuzaraba ndinotenga mombe 2 weeks 3 weeks ndichididza nese ndiri ndega. Mukada kupa wega ipapo zvinoona kubudisa zvakawanda. Saka inini handikwanise kuti nditaure ndinosiyira kuna mambo. Ya, zvapanoita pamwe pacho shamwari kana ndaida kubatsira ndichiti saka unoona izvozvo mumwe macho mataa tichida kuvhura ezvo tinozopedzisira tazomupopenda. Tine kumwe kuona kwatinenge taita, munoona kazhinji vanhu vanoshandidzana makaenzana panonetsa. Mushanda akaita mukuru, murungu oita mudiki panonetsa. Ende for sure mugone kutodzokedzana nekuti izvozvi mapowers ane mushandi nemapawazi emurungu zvakasaendera munogona kungoramba muchishandidzana musinganyatsobudirana pachena nekuti mushandi anenge aine simba pamusoro pemurungu. Saka chimwe chandanga ndichifunga ini pese patati chimbovaridza kuti mudzoke makati azviite, mupirwe munda makati azviite. Tatiri kuvavaridza chete pakuti tidzokere kuchirangano chenyu uyo akupe izvozvo todambura ipapo kuti right iwewe waakuchitora chikamu chamakanga makawirirana uchishanda zvako uri pauri kugara ipapo. Ndafunga kuti mabandara zvakanaka. Nyaya ndafunga kuti muvavana vachadzokerana. One zvamataura kuti akatora munhu akamukurira. Kwete kukurira chete. Nonjere. Nenjere dzese Uya futi
ini ndachikutaurira kuti iwewe somurungu iwewe uyu mushandi wako ka kushanda akubanikidziwe munhu uri kunzwa ka uyu kana mwana wako chaiye awa wakabereka unoziva kuti agona kukurambira iwe wagona kumanikidza wanzwa ka uyu ari kundinyatsa kutaura kuti pandikashanda ndibhadhakaipo pane vasumudza ruoko aimivaviri pane vatanga imivi ndimi vature pamusoro vedai isusu ndisakataura nevakomana vachina nendisekita aminetsi acho ari kutaura mukomana avaitaurirani ini ndinaukupi amurino haana kuyazomikumbira vaminetsi kuti ndakuenda kumberi nechi nedare takazotangozonzwa kuti kwane dare kubva azoenda kwani kwamama kana kuonekana kwaakaita achibva pano mukomana uyo haana kunge aoneka kuna sabu saka maminetsi atose matongera kataita tinaukupi uno isu tada kuedzanisa vanhu vaviri ava asi yataurwawo ndeh kuti mukomana uyo akurirawo pakufunga chaiko chaiko saka nofunga uyo mukomana uyu kutaura chokwadi kwaaishanda previous year ndokwaakadzakira uyu akatorana neuyu mukomana uyu vawirirana zvavakawirirana achisisungo chavo chavakasungana achisizo chakazoita sei chakazoiti isu taida kumumbiridza vakomana avo kuti vagara vari pai pamwe asi isu sedari takatozvitaura kuti eji apa ndoyaita seya ndoyaakutonga nokuti isusu tanzwa kuti uyu akwira dare kati aiwa isusu taida nokuto vana sevani ndosaka tauya kupi kuno kuti tinzwa kuti nyaya yacho inozofamba sei pane muromo waramba wataida kuti maita zvakanaka kuti mune maminetsi wacho mukupenderwa kwenyaya iyi havana here kuwirirana nokuti uitanzwa achiti hatina kuwirirana ndosaka mukupenderwa kwenyaya zvatakaita izvo nasabu pamwe chete nevakurokota ati anga ari ipapo takati izvo uyu mukomana uyu anofanirwa kudzokera opiwa munga uye haana kurambira munhu akati zvambataura inini nanaba vake vese varipo ndozvandichaita sei zvandichaita uyu mukomana uyu akati achadzokera kupi isusu zvatozozvishamisa kuti akukwira dare futi kupi kunokuti akati aiwa hapana chakaita sei chakashata pane pandoda kuti mudzokorore zvakanaka uyu abva apa akaita mazuva mangani kuti adzokere kubasa uyu abva pabasa iyi haana kumboita day kana some hours hapana kusipera 24 hours nokuti the following day anga asisipo papi imi mabva kugadzirisa tabva unogadzirisa ndokubva ataenda kupinda basa uye haanaenda unopinda basa akadzokera kwaaishanda hatizive kuti ari kushanda ari pabasa here kana kuti akagara semunhu akamboringana nemunhu upi nemunhu it's a troston distance panapa nematichers hakusukuru saka munoona kuti pane zvikuitika pakati pavanhu vanga achishanda nekwanga achishandirwa kakusara anyaya yekushanda pamusoro zvamataura chivishuwa kuti makore manje nepfungwa dzinokoma dzakapinza sterei saka chandara pamarwa kwakakuleta kuti zvichabuda mumunda zvaakataurirana nezvakuda kuti ada kwakuletera mari kuti mubhadharo wakuda zvakange mubhadharo zvikonongotokuda nezvaakatasa zuva ita zvazvii Nini ndimi mukadzi wababa vategara nemukomano. Nyaya yabva kwasabu yagadzirisi ava vakatenderana nazvo kuti vakati mukomana ndokwanisa kuita sei kugara naye aidzokera kushanda chiindima yake zvazvanzi we mukomana achidzokera papi pamba pangu uchigara uende wagare pabasi udozonzwa kuti wangu uri kuvi unosvika kana pamba uchagara kumwe akatenderana nazvo vakabvunzwa kunzi uri kuda here kudzokera akadayira nemuromo wake kuti aiwa todzokera vakatenderana nazvo kuti ndima yake ndomupa
tasvika kumba uya hatina kumuona mukomana ndikatobika chikafu nchiti achauya kudya haana kuya yamangwana makuseni akangoya akatorowa mapadzi ake akandibvunza kuti basi yenu yaenda kumunda ndikati vaenda ndokuti here ndokuterawo kumunda andikira kuditsa online ari echi2 basi yenu vaikaravheta iye asakura nabamini vangu uyu mukomana ndokundoti amasike ndikati ndopakati inini basa nchada ndikamuti kochi zvazvanzi amai vari kundifonera kuti ibve ipapo ukaramba uri papo wakutopesana nenyaya yekuti kushanda kwawakaita nekuzopopotedzana kwamakaita hazvichaita chibve ipapo ndichada zvekutaura newe ndikamuti ndozvafunga kuti kubva nezuro vari kungopopota kutonditi wazoita sei kana anasekuru wakutopindura nyaya yedu maita basa macho maita basa regai chibva tangu tipinde futi zvakare semono wangu titakutarisa kwese eji haina basa dzimwe dzenguva ine basa but haina basa dzimwe nguva tinavo vatiri kutoona vatoshandiswa madhara makuru ane ndebvu nevana vadiki vachitoshanda achitiwa mari achitoombera mwana mudiki zvichitomuitira nezvinavo zvekutoita vari kushandiswa dai pasina dambudziko razoero dai vaitoshandidzana mune zvakanaka saka ngatitarise masaidzi ese zvichida pamwe dzimbiri dzenguva asi kuziva ndima yacho yachina iyoyo yazenge yati uya ada kuti achisiya asi tingati yanga yakutomezheka yemvura chasati yanaya kuti hapana chinobuda pakati zvakamira sei asi zvakutomezheka asi singazivi kuti kana anga katikurumidze pamweya tinoda no muchinda uyu ndima yake indogona kuti ndimutorere kuti pamwe aichiva futi iye murungu angona ngatochiva futi mashandira kuti amufana bozambobudisa murume kuti dzimweni dzenguva daiti takaenda munda kwake tomurungu wacho takashanda tese ikoko panoti iye aneta murungu neni ndanetawo tobva takotoka taakuenda kumba ndabva zvandakuenda kumba panguva yekuti takotoka ndaakuenda kumunda kwangu murungu anga asingazoda kutona ndiri kupi kumunda kwamonzi koiwewe simba rako rawanda harisitaneta handinozorora uri kuzoshanda sei kwako wadi kuramba uchishanda munda imomo saka pakapa akutakupesana saka ndiri kuti hatigone kumumanikidza murumoyo ati handichada zvakafanana nevanorambana dzimweni dzenguva mukadzi wakanzwa kuti handichada kurume hachada dzimwe nguva takatimanikidzira vanoziita matambudziko apa pachida kumanikidzwa chatakuda chekuda kuti dai tagona kuziva ndima yacho yakasenzwa iyoyo pairi pacho kuti nesi ati ndeyake ndizveri wati nesi ndeyako tokakuleta anoziva kuti nesi yakadyarwa ipapo nezvakaitwa ipapo lebha yakaiswa nezvidhina zvaataura takashaya takavaka mabhaundi takadii nekudidza pavaita tovhaliwa kuti zvese izvozvo kosti yacho zvinosvika pamari taziva ndo mari chete inofanira kuzobatirwa neuyu achipa uyu uyu tomusunungura sekuti ati hatichada nhasi unoyu aigona kuenda narohwa nemhene arohwa nemhene achabva ndamai vaireka nekuchemberi uye kutaura kuti aita naro zvakuda nepasi ripo saka ndogara taavoida kuti kana akazonzi pane zvazoitika amai vava vabude pamwe pako kotaurawo saka tiri kuti isusu pangoda chete macalculations anogona kuitwa ezvidhina nepakavakwa nendima yacho naiyo toita makosti edu ndo mari inozofanira kubhadharwa neuyu ndima iyoyo kuita kutokudzorera yako iwewe yange yakadyarwawo neuyu ndiwa kutopashanda panepa zviri kunzwika asi ndoda kuti tione kuti tingaite sei iwewo ndochaita kuti utsvage mari yemupurisa anouya ikoko nemudhudhudhu vachai vari tu vovhariwa zvo zvandiri kutaura izvozvo ndima yacho vaiona nemabhaundi chii zvese kana kuti vanogona kutodzoka futi kunongotitaura taona zvakadai ndozvichikushedza iwewe zvichazokushedzai mamisi mouya basa kwedu tokupai vhaliwe kuti unofanira kuzodzoka zvakati imaka nenguva imwe yafutisha naberengere nyore ndeyekuti uyo mushandi uyu aifanira kuburitsa mari yakufungidzira ndezvandakaita ndaida mari yakati amitika vari kutaura anombaputsa panzvimbo iyayakutaura uyoyu murungu uyu oonawo mari yekuti inokodzera ire kuti abhadhare nezvakaitika then kana zvimwe zvinyore popwa tochiita metsika tosanganisa pakati tobhadhamisa nguva kuti uyo bhadhara mari yakasvika zvino imwe pfungwa zvayo but ndaifungidzira kuti kunoona kuti dzimweni dzenguva chataura zvakasununguka dani kuti tinazozviita zvakajeka pasina abiridzira munhu taida kuti zviitwe pasina abiridzi
amendodza dziri pfungwa dzangu. Ipapo Asi kana zvinhu zvokuti dzimweni dzenguva anoti handienda ndakakwanisa kuona zvishoma izvo zvokuti ndadai uyopa anoti zvakareruka ndinogona kubhadhara. ndizvo pfungwa yataurwa naMutepa ndinoitsigira nokuti muri kuona kuvhurika ukaita murume uyu macalculations esanayo hatisatombotendererai uyo akapedza nokuti figa chaiye mari kufanira kubhadharwa neuyo ari kuidzira But ambotaura ndinoda kutobatsirwa nedare. manzwa iro zvenhamba inzwaira in short nhamba yema1000 yamakakanya muizi nhamba yemabhaundi yamakavaka muyazi ndima dzamakadzika mudziziva. Alright, muchidimbu dare rakumbira kuti iwewe sekufunga kwako mashandira makaita zvidhina nechi dai kuti kuti wairi mari waitasira chii. Ndofunga inini ndinoda kuti ndidzoke ndisandapinda. Aiwa takutodzoka. Aiwa mabhaundi kuwaziya nese yako kuiziya zvese dai macalculation. Kana kuri kudzoka unozodzoka. Changamire mune mando Mesiya. Anokwanisa angondipa $600. Aiwa zvataura hanzi dai agona kundipa 600 gaitinzwe kune murungu hanzi nemushandi wako dai vagona kundipa 600 kubva kumari yenese mabasa atakaita zvezvandakaita nemamiri azvakane kushanda kusaka ndakaita kuti kudii. Iwewe waikwanisa mari yako wanaita mari ifungira kwako. Mambo dai anganishidzwa pa 200 ndikwanisa Uchisanganisa mari 6 Ndosaka ndambotaura paipera zvese izvo zvetinenge tinazvo zvekutobabvunza kuti daita kubvunza kuti chii chauri kuda kuti ubhadhare ude mari yauri kuda but aitozviziya zve ndosandadati isusu kwaigona kuti pakugraundi taenda kugraundi totuma mapurisa ivo vane unyanzvi vanoziva haende 1 mupurisa ndavati 2 mupurisa ane gurukota havaende mapurisa kuti mupurisa negurukota voenda handi yakumanataura kuti mutiratidzwa makashanda ndepati voona voratidzwa mabhaundi akavakwa acho ati ma4 by 5 voona leba nechizvo zvona tooneka kuti pakachewa zvidhina zvisvika pakutsva nekuzovaka nechi tinobuda neanza tabuda neanza isi taakusida pakati wozi changame varipo pakuwedzera kana kutapudza ndozvatinoita tatopedza saka ndiri kuti regai tinogona kuti iwewe ndoda kukumbira iwewe ndiuchatsvaga mari $10 chete yekuti titume gurukota nemupurisa vanonaiko handiti titsvagire mari nekukurumidza kana zvita mande chipiri chaizvoizvo mariyo yakauya tokupa vanhu vanonaiko tinozvita pana sabhu siyatsvaga kuti sabhu ouya ipapo basa iroro bharaita handiti tatopedza $10 titsvagire $10 mande chipiri mariyo ngaiuya zvinonzwika tatopedza ende musaina Maxwell Mbele kuyatoni. Last word to them. Baba